Asi akataura pane imwe nguva kana ari Peter akasvika kwaari akati Ishe chinhu chakadai hachifanira kuitika kwamuri. Nokuti Peter anototaura oti ndakaziva ndakatenda kuti ndimi mwanakomana wokumusoro. Peter akatoramba akati hazviiti. Pane imwe nguva masoja asvika Kristu Jesu akuzvipa kunyange kwaari akadimbura kunyange nzeve yemusoja. Akati because zvinhu zvakadai hazvifanira kuitika kunyange mwanakomana wamwari. Because aiziva. Akanga aona paakanga aporesa vanorwara. Akanga aona pane imwe nguva vanhu pavakanga vane nzara akanyengetera kunyange zvingwa zvakamultiply. Akanga aona paakadanidzira akati Lazaro buda, Lazaro kunyange akabuda. Akaona panguva kunyange mukadzi uyu aibuda ropa kwenguva refu akati ndakabata mupendero wenguva waKristu Jesu kunyange ndichaporesa. Akati asvika pana Kristu Jesu akatotaura. Because mweya wokuprofita wakanga uripo pamusoro paKristu Jesu. Akati pane andibata. Then Kristu kana wakanga rwadzidzwa akati Ishe mungagotaura kuti ndiani akubatai kana vanhu vese avo uyu ari kubatai uyu ari kubatai uyu ari kubatai. Asi akati pane andibata. Mukadzi akasvika panguva akati Ishe ndini nokuti ndanga ndichibuda ropa asi ndati ndakabata mupendero wenguva waKristu Jesu kunyange ndichaporesa. Mukadzi uyu akatonzwa pakareba zvakanzi kutenda kwako ndokwakuporesa. Every time Kristu Jesu aitosvika pakubvunza vanhu kuti munotenda here, do you believe kuti unogona kunyange kuporesa, Kristu Jesu obva ataura oti kutenda kwako kwakuporesa. Peter akanga aona zvese. Pane imwe nguva Peter aina anotaura naJesu pasai. Akati kutaura kwamuri kurondedzera ndonzira yamuchafanana. Munhu mukuru akaita sei haafanira kufa nenzira yakadai. What did Jesus say? Jesu akati ibva shure kwangu Satani. Unongofunga zvevanhu asi haufunge zvaMwari. Saka Mwari chii chaida pamusoro paKristu Jesu? Kana dai Mwari aida kuti Jesu akudzwe nevanhu, even though aiporesa achiita zvese, kufa kwaKristu Jesu angadai akafa kunyange achibwinya, angadai akafa vanhu vachitiza left right and center. But kana ari Kristu Jesu akatotsura Peter akati aiwa ndofanira kufa nenzira iyi nokuti kuda kwaMwari. Amen. Garantina kuti sei kwanga kuri kuda kwaMwari. Nasi iwewe takati waporeswa naMwari, takati uchafa nenzira yakafa Kristu Jesu, unoramba kunamata. Unoti Mwari zvokunamata zvangu ngazvigare. Ndakuwa mauya kuzondiporesa, ndakuwa mauya kuzoti upenyu hwangu hupfuure mberi hunge huri hwakanaka. But sei kana kwanga kuri kufa kwaKristu Jesu, kuda kwaMwari kwanga kuri kwekuti atambudzike. Why? Makatarisa Kristu Jesu the way he died. Ari akurwerwa pamuchinjikwa, masoja akatora ruoko rwake vakaisa chipiki. Kwanga kuri kuda kwaMwari. Vakatora rimwe ruoko vakaisa futi chipiki. Vakaisa chiremba cheminzwa. Vachiti hanzi unozviti uri mambo wemaJudha. Waisa chiremba cheminzwa chaya pamusoro pa. Minzwa yakapinda mumusoro make. Ropa rakatanga kuyerera. Kwanga kuri kuda kwaMwari. Vakatarisa kana ari Kristu Jesu pane imwe nguva mumwe akasvika akamubora parutivi rwake. Zvobva zvanzi mvura neropa zvakabuda parutivi rwake. Kwanga kuri kuda kwaMwari. Amen. Mwari ngati. Pane vakambotanga vainamata. Vakasvika panguva yekuti vakatanga kuuraya maJudha. Vakati maJudha Kristu aisafanira kufa. Saka kana imi muri maJudha makauraya Kristu Jesu takutanga kupanichai. But kwanga kuri kuda kwaMwari. This is why today atibatati maJudha akauraya Kristu Jesu, which means iwo hafanira kuponeswa. But tinoziva kuti kwanga kuri kuda kwaMwari. Pane imwe nguva Kristu Jesu asvika pana Pilato. Pilato akataura kuti unoziva here kuti inini ndine simba, I have the power rekuti usunungurwe kana kusungwa. Kristu Jesu akapindura akati chii kuna Pilato? Iwewe hakuna ane simba rekuti asunge mwanakomana waMwari kana kumusunungura kunze kwekuti apiwa simba racho nababa wake. Amen. Kwanga kuri kuda kwaMwari. Muri kundiudza kuti Kristu Jesu nemabasa makuru esimba ese aibata aitadza here kuponya. Bhaibheri rinototaura kakawanda
akapoya kunyange pakati pavo. Airamba achipoya pakati pavo to the extent vakati dzimwe dzenguva takatsvaga mudzidzi anozotiratidza kuti uyu ndiJesu, omubata Jesu wacho otadza kunyange kupoya, but kwanga kuri kuda kwamwari. Pavakanga vakudya pamwe chete vakuparadza nevadzidzi, akatotaura akati aisa ruoko mundiro umu neni achandipandukira. Akatarisana naJudas Iscariot akati ita zvaunoita uchikurumidza, kwanga kuri kuda kwamwari. Amen. But some of them, we then say Jesus is useless. I suffer no kufanira here. But zvitadzo zvako zvaizoregerwa na. Jesu akafa nenzira yairwadza. Nokuti reason why Jesu akauya panyika yapenyu haana kuuya kuti tipfume, angadai anga nedzimba dzakawanda. Haana kuuya kuti isusu tiite madzimotikari, angadai iye akauya otanga kugadzira motikari. Haana kuuya panyika yapenyu kuti dzimwe dzenguva tirarame upenyu hunoonekera vanhu vese vototaura kuti munhu uyu ana Mwari, munhu uyu ana Mwari. That was not the purpose of Jesus. But the purpose of Jesus, anototaura nevadzidzi vake akati iri iropa rangu, uyu muiri wangu wandakupa kunyange kwamuri nekuda kwezvikanganiro yezvivi zvese. This is why Jesus went on Calvary. Akaenda kunyange pamuchinjikwa kuti iwe neni tikanganire zvitadzo zvenyu, kuti kana pakutaurwa kuti avo vanosinwa doro unomira woti inini handichani, avo vakanga vari mhombe unoti inini mhombe handisizi, avo vari zvifeve woti inini handichazi chifeve nokuti ndakasunungurwa naJesu. This is why Jesus went on Calvary. For a long time vanhu vari kufunga kuti Jesu akaenda pamuchinjikwa kuti urarame upenyu hwakanaka, akaenda kuti asunungure mweya wako. This is why Jesus went on Calvary. Anakwenda pamuchinjikwa kuti inini ndiswere ndichita mashiripiti, asi akaenda pamuchinjikwa kuti kana ndakuparidza iwe uwane nzira kusvika kunyange. This is why Jesus went on Calvary. Dai akangaenda pamuchinjikwa kuti dzimwe dzenguva vanhu vazonzi vangu vaprofiti, angadai akaprofita panguva iyo, but anoti ndaakuenda pamuchinjikwa ndaakutakura zvitatu kunyange zvendudzi dzose. This is why today I preach Jesus. Nokuti iye akatakura kunyange kurwadziwa kwangu, iye akatakura kunyange kunyadziswa kwangu kwose, nokuti akaenda nazvo kunyange pamuchinjikwa akawa chibayiro chakaringana kuti ini nhasi ndibva ndati apa kana akutaurapo oti kana zviri zvifeve hazvipinde, noti ini handisi chifeve. Kana akutaura kuti avo vanoba ndobva ndati inini handichava nekuda kwaJesu. It was only Jesus. Hakuna kumwe kunamata kunokwanisa kuti munhu aregedze kubata zvitatu. Yes, taenda kunyange tavaka machechi akanaka, but kana tisina Jesu tinoramba tichibata zvitatu. Yes, takwidza gomo takaenda nonamata, dzimwe dzenguva tinamatira kuti tiwane mari, dzimwe dzenguva kuti tiwane vana, but still uri kuramba une chitadzo chako nokuda kwekuti unofanira kusangana naJesu. This is why Jesus went on Calvary. That is the sad reality, Amazon. Don't you kwani. But Christ Jesu vataura obati. Muchaziwa chokwadi. And chokwadi ichi chichakusunungurai. This is why takaziva chikonzero Christ Jesu takaenda pamuchinjikwa chinofanira kukusunungura. It must free. But today hatisi kusunungurwa. Because hatizive chokwadi chacho kuti sei Jesu akaenda pamuchinjikwa. Hatizive. Takangonzwa Jesu tofunga dzimwe dzenguva kana ari wechichena takatosvika pakurema, tangonzwa Jesu tofunga takupiwa zvekudya. That's not true. That is not true. But the truth is kana munhu ana Jesu waane simba rekukunda zvitatu. That's why. Tarima. Whereby tinoramba tichinamata vanhu vanotipa zvinhu. Ko Mwari ada kukupa ruponeso. Ko Mwari ada kudzikinura mweya wako. This is why we remain in our bondage. Because tinoramba tichimirira mahandouts. Tinoramba tichimirira tichimoti tova naJesu. But Jesu
kusunungura kune zvitadzo This is why Jesus went on Calvary. Kana ari Isaiah anobva ataura achiti zviro kwazvo vakatakura kunyange zvivi zvedu. Kana akanga ari iye Mwari, zvinobva zvanzi Mwari zvakamufadza kuti amucrash, kuti amutambudze, kuti iwewe uponese. Dai wanga uri Jesu, uri mwana wako, mwana waMwari, wauya panyika yawapenyu, Mwari obva ati ndakuisa panyika yawapenyu kuti one day ndizokutswanya, ndizokutambudza, kuti vamwe vanhu vazoponeswa. Waizviti? Waisazviti? But Jesu ndiye ega akakwanisa kuti nawo ndakwenda pamuchinjiko asina hope kuti one day kuimire Jesu achaparisa. Anga asina tariro iyo, but angati ndakwenda pamuchinjiko kuti kana Jesu akaparizwa munzvimbo yeimire, avo vada kusunungurwa naJesu vanogona kusunungurwa naJesu. He went with faith. Even though akanga ari kure nokuti akanga ari munhu aisakwanisa kunge ari kuIsrael and at the same time anga ari pano patiri nako, but akati rake ndichienda pamuchinjiko ndiri the perfect sacrifice nokuti ndichavatumira mweya mutsvene, whereby now mweya mutsvene unokwanisa kupararira nokuti hausi munhu. This is why we can preach Jesus still in Africa, and still they can preach Jesus in Asia, still they can preach Jesus in America, still they can preach Jesus in UK. Why? Nekuda kwesimba remweya mutsvene. This is why nhasi tinoramba tichiparidza Jesu nokuti ndosaka akaenda pamuchinjiko. Hama dzangu musanyepera, hakuna munhu anokwanisa kupinda mushe hwaMwari ane zvitadzi. Today we see how people are weak. Kana taimbofunga kuti dzimwe dzenguva our men are weak, but now vanosvika vakutotsvaga twana tudiki, munhu otopengesa nekamwana kadiki. It's because of weakness. Kana vari vanamai varipo vakutotsvaga kuti vakomana tudiki voti ndane katoyi kangu. Why? Because vanhu vakundikana, but they need Jesus. Munhu akadaro haapindi, haupindi denga rako. Whether uita zvakaita sei, but pane chinopupura mwoyo mako kuti inini denga handipindi. But now there is a person called Jesus Christ.